for tuning into Zim News Beat TV.
metero. Anabari za mkururu. Anabari za metero. Saka mnafuza ng'ombe. Basi zunanaga ni mabere zunanaga. Ina mama afuza ng'ombe. Dawa pana mswaro wa metero. Anizo. Alright. Sina ende kwa ndoto kwa sawa zukuru kwa sawa mnofara. Aiwa. Ini shakana kai. Anizo. Ndalisai. Kutonyera tawa ndani shakanaka. Yogwe. Munoona nhasi zuva remugovera andizvo. Zuva tinoyeuchidzana kudai kududza kuisa foja pasi, kuisa doro pasi, kukumbirira kana iye mudzimu yokwedu andizvo. Iye nepache zvangu kuti ndiwe ndimire panapa ndakatokumbirira uko mudzimu yokwangu. Ende mwaka nemazuva ndotoramba chita sei? Ndichikumbirira kuti homwe ngaichengetwe andizvo. Uye tasa muno zvinoitika ka. Homwe indikakumbira tateguru wakakumbira kana tiri homwe ndikakumbira kuti tateguru ndokumbira kuti homwe yangu muitira zvakati. Ndikuona zviri kuzadziswa ine zvine anza. Andizvo. Uwana naso kana mukataso vatufudza ase ndosekuru achira afika suta. Zotokudetsera kamanire. Ndakagona kukumbirira homwe kuti homwe igone kupfekawo zvakanaka andizvo. Kuti tateguru akanaso kuti iwe ndandikugadzirira mishonga uwe neupenyu hwakanaka utengana nemotokari kana ugare uvake imba yakanaka unogona kuivaka ndoti iye homwe pache zvane yakazvikumbirira kuna tateguru kuti homwe ngainatswa andizvo. Ukubanza ine kana ndakapfeka perengende marengenya pana panoko ndoti ndakushandira mutenge motikari kati mutenge ndege iwe noti nehembe idzodzi. Adasa munhu womwe look kana ndira kugadzirira mushonga kuti mumba mako upinde rugare for sure rugare ringo riripo. Aiwa musandichonye gogo wanga ari kumaona andizvo. Saka zvinhu zvinodikana ka tangaona kuti kwandiri kuenda ngekuti tateguru wacho homwe akagona kukumbirirwa kuti iwane rugare andizvo. Takakumbirirwa pozi togara chikumbira chisapo chapasi nari ndiro nyamasvisva tari pwere ndakubuda pamba matinofamba mune zvinotaita imu ngatichati bondere ngazviti zvikatona zvinhu zvenge todzekesa matsaona akawanda ende tozviziva kuti kwamuruka kune vakawanda vanenge vachitoti aiwa ngaida yabheuka ngadaida zvakati bhana tateguru vangu zviri pasi andizvo. Ndopanozoona mumwe munhu akuwara rezonza mudzimi akasveta derere iye ndaisvetesa kuseri kwakanibika chikapu chijompi chederere ingazokuchengeta inotsvedza katarere andizvo. Zvindokati ndakona vasekishona ndopiwa mushonga kuti ndikuda kuti upenyu hwangu uchinje chandakatadza kuita inini kurombesa andirombese mabanzo. Chandakatadza kuita usara sei kurombesa asi kugadzirira kuti upenyu hwako usanduke mhepo ibude pamako zvinhu zvako zviendeke uwanewo mari yekurarama inokwanisa kuenderana newe uwanewo mari yekuti ugone kuchengeta mhuri nekuita sei tinodzinga mhepo iyoyo wakufanira kuzvishandira wega kuti zvako zvide sei. Koto ndakapiwa mushonga wasekuti asvowesa pasi patebhura kuti ufanira kumuka panze pane rapta unokwira zvakanaka rapta yengomuka pamberi ndii zvabuda upinda mhozi wana munekana kakusamareka unotenga nayo mari iyoyo mangwana kanzati mwana afanirwa nehana chada kutsura muropa renyumu ndechekuti mukaona munhu abudire kana dara semusati akaromba anenge azarurwa handizvo paukama hwenya musavenga nenyaya dzeuroi kuti nhengo yatoroya chete ndekuti akatenga chigayo kana akatenga bhasikoro handizvo ba muri kuingweri anachinge wazarurwa wakusema mabhacha anenge nsaya wakuharasa wakupfekawo zvakanaka onzi awaromba wakugera kuti pakati wakanaka uchigezawo mushimushi onzi waromba anza yewe taswa nhembe dzakuchinja pazuva andifuka akaromba chete kwaakaenda kupi kana akumbirira mudzimeyo kaka akumbirira ona mwari wake kuti ayo ndoda kusunungura asunungura akamudziko
mwana unondite mari. Inonaka mari yekuona mwana. Shofeka nirura mwana zvinobuda. Kana amai. Onza kune kwandakana nzindirana nemamai pakati pomunda. Imamai sho kana katakati D. Mwana uya tite mari. Zvingaite. Asi adati muzive muzvara nhasi. Mufana kuziva kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Urwere une nguva yawo. Matambudziko ane nguva yacho. Asi kana wakumbira zvaenderana nekuti wapinda pagedhapo, pfungwa dzako dziri pano here, kati watumwa here, kati uri chitreke, kati uri chii. Ndoti nguva yekuti munhu akukomborwa inosiyana ende unenge usingaizive. Vamwe vanokumbirirwa pari pamuedzo, so aenda kunoedza vamwe ndopako kutokomborwa ona ndingatenga G6 kana angoenda mugomba anonga chigodo chegoroti kana angoita zvakatiwo. Akanhonga mukute kusera nomukatara chirungu so. Onza akaromba. Asi manzi akaenda sei? Kwenda korima kumuda so wasunungurwa so. Pana 1 hectare pata ma 2 ton. Ona 7. Chakabereka ndoto vagona kuchisafiretera zane chiyandizvo. So vafana wamwana kutuma. Uyo wawo. Ibiswe. Ukanohumwa uchipfacha zauti unotopfachadi. Asi ukahumwa uchikupinda zvakanaka naka uchipinda tsenga dzako wozoti wakomborera. Kuna unosiyana ko. Mwambonzwa danza kana uchihura kumwa kutobatirwa watu. Kana unombabva kwa umwa kuchitokisi. Kana wane mwana uda ukahumwa aiwa ndipo unonzwa kumbava kutofona wanza kunoku kuna ngazosiya mari tosira ndachakusiya pana wana adiki. Anizo. Zilibati. Unomuka so idabana basa usanga na send. The transport. Over ngoza panezo ayo. Ukumbuka na basa awe pineti end. Awona usunungura. Matakura free. Oda free kunze wende saka nemari dzedzedze. Achika muswa kuti kudona naro T. Zvobuda. Andrea. Saka tinoti ngatisangofungidzirei kuti munhu kana achinge abudirira munhu kana achinge azarurirwa aita mari mumusha atenga chigayo ndokumamisha kutenga zvigayo kako nemabhasikoro nongoro nemudhudhudhu unza pane sipa yakatenga ngoro mudhudhudhu akaromba fani vai kana uchirombo enda kanoromba wotenga mudhudhudhu Robert Sekuru kana uchiromba wakaenda uromba wotenga mudhudhudhu munongoti pa addressing anga yacho tingaizive kuvari ndokazvara une motikari Robert kwete Sekuru asi nekuda kutsuruka kushanda sikuna sikata so napo tapegurukana varipo unotora 2-3-4 hours wakamira ndizvozvo asi uri pabasa tiri pabasa vamwe vanokafamba nemoto wachinyasanzi waromba ndizvozvo ndozvinoenda kamamisha kamo zvino ndaya kuzokudzai nhasi kuti kunyange musha kwatateguru fora kwaya makachena so look andizvo fora kwaya makachena wachiziva kuti iyo homwe yacho tateguru vachakushandira varogona kuzvichenesa iwe ufanira kuitira zvo zvokuti uchene shonge mazina ari tsakada mazina akatangira kusvika uko ari break ari chii kuti itai zvakanaka ungazviite nekupi okuti wapinda kumatara uku undotononoka netsananguro dai nganga yapedza kuti ndaenda panze mune chihwema zvinobuda asi toda mwa akatopinda ada kutokambira kutobuda kuti zvekuri raiti kugara kana mukuona ndogogwa amuri kuona varapa ranzi gogotasva kuti ndibude mumba ndite lukuluku pagraso ndichimuka ndorukisa hemba apo mvura isu apo ndobvanogeza ayo zviraiti izvo otondipinda mabhatani handipinde ndega mabhatani amuri kuona ndotopiniwawo handizvo zvino mukangobuda paperenge ndibhurugwa riri pasaidi vakutoenda kubasa mune rudo here mumba handichakutanga rudo mumba handizvo handikudza mai nababa futika kuti mazuva akawedzerwa handizvo kuti paunoenda ndoti paunopira mudzime wako amai nokwababa midzimu yese nekurindira kana uchibva mushonga panosvika kumbaopirawo ndini mhofini ndini nharini zvandapiwa zvingazvishandi vese vanonitarisa pese pandofamba ngavapofomari
Ando kama anondibatira chakaipa. Ngavaitwe sei? Ngavabve mulife mangu. Kaposha ndingandi kurima kandotenga madhongi 8. Unotenga 15. Andizvo? Mazepa kutengeswa panza mazepa. Da kutenga Honda Fit. Kutenga Probox. Andizvo? Kana wadzingwa mhepo tsvaka chekuita. Hakuna chinoya chega. Usatarisa kuti chakaya chega. Uchiti aiwa svikai ndimi. Andizvo? Matambira. Anokanganisa. Ndiro? Ende chandofarira nekuziva. Ende panapa vese vantu yapana vati zvati kuenda kun'anga. Kuenda kupi? Kwatate guru. Tashu. Chada ndikuudze chinonzi chloroquine. Mamuna chloroquine yari malaria yari. Rotapira. Rovawandiri. Saka zvori kuti kwatate guru hakuna shuga. Unopiwa mishonga inovava. Enda kunouraya tumabhakteria tumunyama tuyatwe. Andizvo? Zvinozona mwati iwawa iyi yabva kupi. Eka ndo zviriko uno. Ropa rako rofana kuvandidzika so. Kuvava kuti ati kana wese ada kukutumira kana chikwambo chikasvika pa chikaruma paropa rapo chikavaiwa achadzoka kwauri. Kunyangwe nemhuri vana vari kure munovagadzira mushonga vari diaspora vari kupi. Mwana wangu nhengi. Chamba munyama ngazvipera. Ngasunungurwe. Imba igara zvakanaka. Magondo aturuka ngabve. Andizvo? Asi kana uriyo baba wacho kuti ambobobo angabvere mabobobo kunzo. Asa ndozoita mai kana baba wacho kuti ambobobo. Unongena mshonga kana baba wacho kuti ambobobo. Inobva kusandukira mai. Ndiro? Tikona huro dzanoenda kumedza mhepo kana mate. Ungangoruswepetsera waperuka. Pari kunangobva benzi nekuti chimhare rusva kuwira mwaro. Pakuti nanzwa miri bosi waunenge wapinda miri. Areka. Titeti usanyauresu. Makadiko wazukuru wasekuru. Ndasimba here wazukuru wasekuru. Aiwa ndinoti makorokoto sondo rino. Tate guru vakaenda nadzimai vavo kunotitorera zvavakatitorera chimera chavakatiigira ichi chemapfunde tudiki twetonzi kagebhuza. Tinooneka kuti kafa uko. Kunoti kuona ifoti mugebhuza. Kanonzi mukadzi usaende. Tudiki tinorimwa pakati pomunda. Kakajarirwa kumacheto kanopera nohuku. Akarimwe mukati mechivanze. Saka ndo chimera chavakatiigira vakachibva nacho kwadandawa. Sadza remapfunde aya ukaribika nemamunye. Mamunye munayaziva? Iya. Kana kuti mabumbe, kana kuti chisokonyo chechechi. Chishiri chaenda nomuseve. Mukazotobika nombeva. Mapfunde aya. Aiwa, saka tate guru vatitira zvehwawa. Saka doro irika iramba waraira. Iri rinonaka kudarika resondo yapera ramakanwa ranga rine chimera chemhande. Iri ndokamukadzi usaende. Kanete kakaita uyero noutsvuku so. Saka aiwa ndinovatenda tate guru vatitira kuti tuwane kuita sei? Tuwane kunwa. Tese tichapiwa sekutaura kwavaita kuti aiwa anonwa doro iri. Rinodzinga mamhepo. Aridi anobata. Muchatanga manwa iri. Muchazopiwawo masevesa sadza. Asi iri ngarisakupotsa. Saka ndinotenda varipo vese vana nhari, vana nzou, vana chiranda, vana tembo, vana miera mbeva, vana hove, vana shumba. Mese kana muripo panapa ndinokutendai kuti aiwa doro ndirori. Tirinwese kuvhuriwa kwataitwa natete guru. Nomusuwo mugovera biso ravo ravanoita. Vachitaura nosaka mwanzo vachitaura nhau dzechikare. Vachikuudzai kuti hakudiwe chimina, hakudiwe kuromba, ivo havarombese. Asi vanokusumudzira kubva pamadhaga woenda paruware pari nani wotanga kufamba usingatsike matope usingatsike munzwa. Nofunga vataura kuti aiwa doro rakamirirwa iri muri kuona uri kupupuma ishungu. Saka shungu dzinofanira kuzoperera mumiri mako. Ukaona warinwa wadikitira kuti wati wabvisa mamhepo mweya wakaipa, mweya wetsvina. Asi kana wanga uri tsotsi, mbavha,
Uri zvimwe zvaunoita wabvisa munhu wokuti utewe ubatiwe. Aiwa ndingataurisa yakawanda. Nguva yedu inenge yatitiza. Ndinokutendai vazukuru vasekuru vabva nzvimbo dzakasiyana siyana. Andingadzitaure. Ndakazonzwa mumwe kuti Rwindi wasekuru wewe. Aiwa. Ndinotaura kwakabva sekuru. Nzvimbo dzavakapinda namo. Ndomutaura nemavakapinda namo mavaibika doro. Ndotangira kupi? Aiwa, ndinokutendai vazukuru vasekuru. Mese mukanwa doro iri. Muchanzwa kusununguka kwehana dzenyu. Anoteera chivanhu. Upenyu hwake hawane stress. Asi anonamata. Anoita stress. Sei achita stress? Nokuti kuchecha kunwa zvinofadza. Zvinodzinga mamhepo. Kwasekuru kunonwa zvinofadza. Zvichidzinga mamhepo. Saka ndinokutenda vazukuru vasekuru handidi kutaurisa akawanda. Doro ndirori. Asi zvandakaita ndoda kuti ndiriraidze. Nokuti mabikiro avaita rauya kuseni kinzi mususe. Saka handina kukwanisa kuraidza nokuti ndanga ndisipo. Aiwa ina handina akawanda mazhinji ndo ataurwa. Asi ndinotenda upatsike yedu yechivanhu. Munguva ino ndinotenda vekwashava kuti homwe irambe yakapfumbira zvainga ichanyepa apa. Aiwa ichokwadi chimakuhwa ndinatsindirai. Kuti irambe homwe yakapfumbirai. Vekwashava vanenge vaona kuti ndezvipi zvavangaita pakubata, saka ndinotenda. Toya patsike yedu yechivanhu yatinogara kuteera kumazuva ese kuti miti yedu yanga yakapfirira mudai mezhizha mese masapa yakunoriga mashizha. Tinoreva kudonha kweshona yedu kwatinenge taakuita kuti chivanhu hatichipotse mufambiro wachena. Panguva ino tinotenda nambuya nahana kana sekuru vakadai kunotsakatika mukati medzimwe muninga, vakaradzikwa dzimwe nzvimbo dzisina kunge dzakachengeteka, asi chivanhu chavo hatina kuchirasa. Nyamasvisva vakaramba kwatiyeuchidza kuti pakufamba kwavachaita ivo vari vaine vapwere, vachirarama vachibatsirana nevapwere asi havasiye shona yavo. Tinotenda Nyamasvisva. Chakunyepe mamwe makuhwa vakazondipromisa kuchaita imwe nguva yavachashedza kuti vane mabhazi vane zvikopokopo muchaenda kunogezwa mamhepo mukati memasango. Asi kana une mhepo yako iri hombe usafungidze kuti haipereka. Ini toya ikoko wa munhu mucheneyo. Aiwa ndatenda. Pamusoro itateguru. Semuzukuru wenyu ndakuraidza bisoro iri. Ndotanga ndariraidza. Semuzukuru mukuru anotanga araidza. Rinongonda. Unoziva nonzi ngonda. Pana anoputa foji yechikwepa. Ndichanwa mikuju mitatu. Kuitira kuti ndikanwa zvinofanira nge zvichiitwa. Vanoza vanga vasiya pamashoka vaita pandahumwa musanyanyisa. Shuwa mune dokura mapara dzimwe mhosva dzisina kana akaona.
anakunyambira pane mashoko atataura 2 minutes mbowapa idoro vambomwa ipapo vari papa kana ida kuvhura umwe mowedzera ngawaite huru 2 minutes. Ngatimwei kunzwa nekuita ndizvo tiri panamba 7 chi
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV